Inzwai VaMhan'arai Kwashirai, ndiri kuMbire village kuMahuhwe, kuMbire district. Ndiri murimi wembudzi nemombe nehuku. Ndine matsanga ehuku, ndochengeta huku, ndochengeta mbudzi. Mbudzi dzandinochengeta iko zvino sofa ndasara ne135. Ndakaita hangu masales angu mwedzi wapfuura about 70 mbudzi. Pandakatanga kuita project iyi ndakaitangiswa because of basa randinoita, ndinorana take away. Saka ndaiti ndofanira kubvisa mbudzi mudanga ndichiendesa kutake away ndichiedha value, ndisatengesa mbudzi iri live. Ndomatangira ndakaita, but due to the circumstance kuti pamwe pacho unosangana nekubirwa kwembudzi, zvakuita kuti ndipote ndichitengeserawo vamwe vanhu mbudzi kuitira ndirambe ndine head inenge iri limited yandokwanisa kumonita, nokuti space yangu haisi yekuti ndinokwanisa kuchengeta mbudzi ndakadzivharira. Ispace yekuti ndinozoenda kufree range, ndodzoka kumanheru ndoona manumbers angu kuti anenge ari right here kumanheru. Pari pamombe, ndine mombe ndine 26. Ndofunga so far mombe ndane 4 years ndatanga kuita zvemombe. Ndakamboita artificial insemination ikandipa about 7 mhuri 8 ago. Ndandaita mombe dziri 8 but 7 ndo dzakazobudirira dzikava dzandipa 7 mhuri. Saka ndakaona kuti izvo zvakanaka, zvinokurumidza kukudza head yangu futi. Ndine tarisiro yekuti maybe patinobatsa mafuro ekutanga aya ndichabva ndadziita futi artificial kuitira kuti dziwande panhamba yandiri kuda. Ndaida about 50, at least ngange ndine nhamba ye50 mombe ndinowanza kuti dzizokwanisika nenzvimbo yandiri yekuMbire yekuti tine chidzita free ranching. Mvura tinotochera migodhi, ndine mugodhi wandinawo rapo watakatocherera, but mvura zvaunawo mvura inokwanisa kuti mombe dzimwe. Mafuro ariko zvawo, but ngoti nguva ino yechirimo dzezvakuti dzakupota dzichisupplementwawo apo neapo. Kati matangira ndakaita, ndakatotanga ndiri munhu aifambawo nekombi ndichiuya area inoyi. Then ndakabva ndaonawo maopportunities kunoku kuti kunoraramika. In fact ndainatsoona vanhu vataitakura vanga varimi vachinotengesa mbeu dzavo kuna Mbare, vamwe vachinohodha zvinhu kuHarare. Then ndagara ndikati madam, ndaigara kuHarare, madam zvino ari muye kupe kuMbire, since ndokwandava kurara nguva yakareba. Then ndakabva ndamutora ndobva agara kuno kuMbire. Tikati ungangogari chete, ngaichita sei, ngaichitawo zveflea market. Ndomatangira takaita. From flea market takabva taenda kutake away. Takatanga titori nechip fry chete, tichiita chips and chicken. But takazoona kuti there is need yekuti tichengete huku, tikwanise kuti tinge tichisupply huku pachips and chicken dzatiri kuita. Ndo matangira takaita, ende zvakatilidha kune zvakawanda. So far tatova nebigger take away yamamboona yakabva mumachips and chicken kusvika takwanisa kuvaka. Saka tinoti kune vechidiki hakuna chinotanga chiri chihombe, nanototanga pasi achikwira pichana. Saka ndokurudzira yandovapa zvangu kuti musacha kutanga business harityise. Kana wamazviri unoona zvine madisadvantage nemaadvantage, ende zvinokavhana zvega zvega. Advantage inoona kuva disadvantage mune imwe project yaunenge uchiita, saka zvinopedzisira zvakukanzurana midzi yacho yobva yatongobuda. Sepapa patakatengesa mbudzi apa, takatengesera maMuslims. Vanotangira range yavo is from $30, $35 to $50 ndo range yavo. Iro price yenyu rakura zvadi? Panapa ndingangoti is about 5 hectares, noti 170 by 300 kudai. Umwe urongwa hwenyu hwekuMbire muri kufunga pakusimudzira business? Ya, dai kukainzi ndaikwanisa kuwana kana kuti ngati solar system yekuti ndinatsopomba mvura zvokuti ndaenda kukwanisa kudiridzira mamwe madiridziro muarea muno mandiri, ndokwanisa kuzonge ndakugadzira chikafu changu ndega. Ndozvandikutarisira kuti pamberi apo ndakwanisa kudiridzira ka small portion yekuti anondipawo chikafu chendokwanisa kuzogadzira chimwe chikafu. Asi pamwe nematambudziko ere munosangana nawo mukuita basa iri? Ya, matambudziko aripo, especially
kubirwa, kubatwawo nemhuka dzemusango imomo, nokuti tikasa this area yese tichienda kumapeto kuranguva sango kune mapere unotombofamba shumba, nzou dzinosvika futi mudhuze imomo. Saka ndo matambudziko atonyanya kusangana nawo. Hazviri zvezvirwere, handingati tine problem yezvirwere zvakanyanya, hatina problem iyo, nokuti panapa tinotodhibhisa tega mbudzi